Zvinoitika muZimbabwe ndezvekuti zvigananda zvinotonyatsoziva kuti situation payaveko zvino pakaipa. Situation payave pakaipa, saka ivo vari kutozviziva kuti rwendo rwavo haruchaendereri mberi, rwakusvika padestination. Saka vakuzama nepavanogona napo kutretena vanhu kudii kuti varambe varipo, but hazvichabatsiri chinhu. Zvakuda vacho vanotreteniwa kuti vanzwisise kuti aiwa, yave nyoka yarohwa musoro. Chero muswe ukasara uchitamba zvawo, asi nyoka yafa kudhara. Kutamba kwemuswe kuoneka kuti ano musoro wafa, ndakuchienda hangu ndakanyarara. Saka dambudziko rinogona kunge rinesu vanhu semaZimbabweans nderekuti tinongotya nezvisingatyisi zvacho. Dai vachiona kuti chiri kumboitika munyika chii, wai zvigananda zvichida kuzama kutretena vanhu vasiri kutombotaura nezvezvigananda zvacho. But Geza haamunze kwenyika, Geza ari muZimbabwe. Vari kudii kusvika paari? Vari kutya, vanoziva situation mamiriro yakaita. Saka isusu vanhu tisi tinogona kunge tave neproblem wekuti tikangonzi hiya hana dzotorova, hapachisina chiripo apa. Ngatimirirei chete process, ngatimirirei process iri kutaurwa nevakuru vedu. Kusvika tatosvika 2 weeks hakusi kureka, ndimai manje dzavari kutitaurira idzi. Saka kutovhundutsira kwavari kuita vanhu kuti musavhare, musarege kupinda murodhi nedzimota dzenyu, tinokutorerai, haiwa kutya. Vari kutonyatsoziva kuti mazuva ave mashoma, hatisisina nguva. Saka vari kufungidzira kuti kuda mota dzikaramba dzichifamba murodhi, process ichakona. Mota dzichifamba dzisingafambi, process haimiri. Process inongoenda mberi. Vanhu vachipinda mutauni vasingapindi, process haimiri. Vachapinda mutauni vacho ndo vachazosangana necrossfire sekutaura kwaita Comrade Geza, kuti tiri kutoitira imwe kana takuvenga zvigananda, zvimwe zvacho zvine security dzine pfuti, zvimwe zvacho zvigananda zvine security dzine pfuti. Saka patichachinjana pfuti unogona kuita crossfire. Saka vasinganzwisisi izvozvo, ini ndandiri kufunga kuti process yacho iri kuitwa iyi dai yambotanga nevanhu vane nharo vari kutopinda mutauni vacho nenharo ivavo. Mahighlights mbijana vambotanga kubvurautsewa ivo kuti vaone kuti zvinhu hazvina kumira zvakanaka. Then ndokuti vamwe vari kunze uko zvikangofamba pasocial media kuti muHarare mune bhazi ratsva, muHarare mune mota dzatsva, muHarare mune vanhu vapisirwa mumota, at least muchaona kuti vanhu ndo pavanotanga kuzonzwisisa nyaya yacho kuti no, situation haina kumira zvakanaka. Nokuti kana zvikangoramba zvichitaurwa saizvozvizvi, vanoona sekuti zvigananda zvinotori nesimba than vari kutaura kuti mirai, garai mudzimba. So maonero angu ndekuti pakatsva mota, even kuBulawayo, Gweru, Kwekwe, Harare, mukambopisiwa mabhazi kana mota dzikambotsva, vanhu vakatombonzi vapisirwa mubhazi kana kuti pane varohwa, situation iyoyo ichaita kuti vamwe vari kumaruzevha vasvinure, because nyaya yacho ndeyekuti vazhinji vanotya, vanotya ndevekumaruzevha. Saka mukaona kuti mabhazi ari kutakura vanhu achienda navo mutauni vari kutobva kumaruzevha achipinda mutauni. Saka pakatombotsva rimwe bhazi nevanhu varimo mukati, situation ichaita kuti vamwe vacho vasvinure. Bozi nyaya iri kuita sekuti ndeyavageza netimu ravo, nyambisirwa inyaya yeZimbabwe yose. Geza neeji yaari yaiya haisisiri nyaya kuti tingati kwai ari kuda kuramba achiti kwai toda kuramba achibhenefita achigeza munhu ihare yofanzira kutsva. Sekutaura kwaaita kuti makore angu aenda, ndoda kusiyira imimi nhaka, muri munyika yakanaka. Saka munhu iye ane problem yei. Saka toteerera zvigananda zvichingotretena vanhu, zvichingovhundutsira vanhu nemhaka yekuti vanhu vanotya chete. Ende ndopanoona rimwe richitogeza kutogeza kumeso, sekutaura kwaitwa pagrupu panapa kuti munhu andomuka kugeza kumeso achinoshama muromo kutaura zvinhu zvisina order. License yaanotorera munhu ndeipi? Ndakatenga nemari yangu, ndakazotsagara nemari yangu, ndogara ndakabhadhara mari nditori license iyoyo. Unonitorera kuti uri ani? Saka ndaifunga kuti situation kuti vanhu vaone tiri serious, ngakumbotsva bhazi rine vanhu, kwete bhazi risina chinhu. Bhazi rine vanhu ngaritsve, ropfuta vanhu varimo mukati, vanenge vakwanisa kubuda vobuda vosurvivor. Vabuda ivavo ndo vachaudza vamwe kuti varume kunhu kwatabva kwakuna kumira zvakanaka, vanenge vasurvivor pa incident iyoyo ndo vachataurira vamwe kuti no,
zvinhu hazvinomira zvakanaka munyika. Things are not right in Zimbabwe. Ndo zvinhu zvinofanira kunge zvichiitika. Ngapatse mota, even vanhu varimo bhazi ngaritsve, vanhu varimo kombi ngaitsve, vari mumastreets vanhu vachimbozviona, kana vamwe kutomboputitsiwa vachimborohwa vanhu vari kuda kuzama kuita nharo, vari kuteerera zvigananda, vaone kuti situation yacho haina kumira zvakanaka. Vanogwadziwa nekungorarama 2 weeks pane kuti uzorarama 25 years uri pasi peunhapa, pane kurarama 2 weeks zvako uchirarama upenyu hunogwadza, but after 2 weeks wave munyika yakanaka. Nesuwo vanhu hatisi serious. Saka ngazvimbotangawo kwatiri. Ngavamborohwa vanhu mutauni imomo, ngadzitse mota mutauni imomo, then situation yacho yobva yaonekwa manje pasi rose kuti nyika yose kuti no, zvinhu zvinomira zvakanaka. Bhozi zvikangoitika izvozvo muchaona kuti vose vari kumhanyira vanopinda mutauni, even mabhazi. Mamwe mabhazi, vamwe madrivers vakangonzwa uchinzi pane bhazi ratsva havachatopindi. Mamwe makombi vakanzwa pane kombi yatsva havachatopindi. Saka izvozvo zvose zvofanira kuitika. Mota ngadzitsve, mota ngadzitsve, mabhazi ngaatsve. Mabhazi ngaatsve, mota ngadzitsve, vanhu ngavamborohwa mutauni imomo, zvokurohwa chaizvo chaizvo zvokuti mumwe asara ari chirema. I think zvinogona kutibatsira izvozvo kuti vanhu vawisise kuti geza roda kuzama kuti kudii situation yakamira sei. Izvozvo vanhu ngavarohwe, mota ngadzitsve, chero nhasi chaiye musi wa23. Kana audio yatosvika kune vakuru chaivo vari kumusoro kokoko, nhasi chaiye ngapatomboitwa mamwe mameasures ekuti mabhazi ose ari kupinda mutauni ngaatsve, mota dzese dziri kupinda mutauni ngadzitsve, dziri kubva kumaruzevha nevanhu. Then situation iyo ichasunudza vanhu vari kumaruzevha, because zvikangoitika ka1 message iyo inomhanya zvokuti muchawa uchinzi kwapiswa mota, kwapiswa bhazi, vanhu vazorohwa. Iyo message inomhanya zvakanyanyisa zvokuti vanhu vese vanoziva kuti chinhu ichi hachina kumira zvakanaka ende chinhu ichi hachina kuchipa. Ndoona sekuti zvinogona kutibatsira. Kwanga kuri kwokuti chikumbiro changu chaitambirwa uyu semakumbiro andakachiita chekuenda kuUnited Nation. Global leadership yese kuUnited Nation ndoko kwanodiwa kuti vaende. Human rights weidiwa futi ikoko tonogadzira chinonzi global peace. Imomo medu ndakanyorera kuma human rights ese muno human rights. Vakandipindura samba vachiti nyorera wega hanzi kuGambia ndo kune headquarters, human rights headquarters in Africa. Ndakanyorera ikoko, hakuna chinodzoka. Human rights iwe, human rights ndine mvunzo nayo yakati kuti ameti vachandipindura vachiti chive human rights avo tinoda kuti gadziridze zvinhu. Maona tigadziridze zvinhu, tigarisane pasi pezuva zvakanaka. Mazvona tinopopotedzana pano nepano, hazvipere izvi nokuti ndo zvazvinotori pazviri. Mazvona dai taibvumiswa kuti tingoita saizvozvo. Ezvinezvi ndakanyorera kuinformation kwanani Niki Mangwana kana kundipindura tsamba. That was in November 2024. Handi mazvona havapindure hamene kuti zvinofamba sei. Ndakazonyorera kuna hurumende kuna America, kuna Donald Trump nechichemo chimwe chete chokuti andibatsire ndiinde kuUN. Akandipindurawo zvakanaka kwazvo, ivo havapindure. Sei vasingapinduri? Handi musona ndonyorera tsamba kumurungu anopindura, isisi vanhu vedu havapinduri. Chikonzero chii nhaye vedu we?